Sanditema shura Okatarisa pandaka kura Mundandango sakura Sakarjuna dino jila Gomando ruando vafonyura Zaze chipo kwete chido Dota rudo House kuda Twaba Pane something wrong. Alashan. Vaudze. Pane something wrong. Daitabasa nditema shura Okatarisa pandaka kura Mundandango sakura Daitabasa nditema shura Okatarisa pandaka kura Tim Twaba Auskuda Ya pane mwe njonga mbinga yandakamirira tivatangoti twaba tivatangoti tsubudu namaunzwende chichere muro ijaketi house kuda Okatarisa pandaka kura Mundandango sakura Saka ochona ndino jilango mandoro vanda kantandana Takamirira njonza Anozawedra chanonzi mbinga Ngazi yati mbinga pane imwe nonzi njonza Tivatangoti nyacho ngengengengengengenge 2 minutes Tarangoti bwa Tsubide na maunze njonda Takamirira njonda Tadangoti kubu kwabamu Ango zveti kwabada Andite chenje nongo pura Ndairabasa ndire mashura And Simba is coming. Which one? There is Simba my brother. Then there is Simba yokubheka zinu uyo. Uyo akabora mbwani kanka msekuru mamanja. Njonda ngaisvika pa njonda ramirira njonda anoripo komenda kamukuru ngoti kwibidi ande Simba kumanyo Swibidi
uyavharisa mera timbomupie now. Zvane confusion because panana Simbatuka pane my brother kwezeta uyu kumanyowa. Nichataura vese zvangu wandanyanya kuinga ndiwe kumanyowa, then chava tanguadreso nyaya yaSimba because I think yatozongoita sensitive, but inyaya dzimwe dzadzo kuti ndinongofunza kuti nyaya dzinongopfuura ende obvious dzichapfuura in 2-3 days 4-5 days wanonongoto mwamwao ibva yapfuura chichi my bad. And nchava nakotaurawo my thoughts about nyaya maititi yakapfuura yakatopera also address it kuitira kuti tisarambe chidzokera munyaya dzekumashure. Hapana munhu anenge wasiri updated nezvinenge zviri background zvinenge zvichiitika ipapo and stuff like that. Anorohwa kumpu kunobuda chim mudzenza hanzi Simba chikanza akachinja zita, anonzi Simba chikadzi akachinja zita nenyaya yekusada vakadzi mune. Anonzi Simba chikadzi ndo zita. Simbarashe chikadzi anobva kubhindura, muzukuru wambuya Salt vakafa I think vane 3 months vavherwa mutaroko, vavana about 82 years here. Vairwa maskin tight vachirwa majive neskin tight ambuya Salt. Vakakwa mutaro vanovaziva mbuya Salt, anorwa kumudzebeti. Mudzenza murubvu anorohwa kunobuda chim yeah, Simba chikadzi aka manyowa. Mumanovaziva kwamutaro. Simba weziso, hanzi ndini ziso reZimbabwe naSimba chikadzi, handini Zimbabwe ai apo unoda maziso ekuona mwarume tsek. Yeah, exactly. Last part anchabva ndaadresa ndewanhu vemara because pane mufana werusero uya vanhu vari kuti ngapi mari handipenei handi Simba anodya 11:30-10. Ini ndaisamboziva kuti phone number iyi ndeyani. Ndangoona pamacomments nezviro chinzi ketinofoona chichichi handidozotenge ndodhisa because nyaya dzakapfuura idzodzo. Mana dai njonda yangoti ngaba mukati agara tangoti gaga. Kana ikasauya in 1 minute nongotanga zvangu nyaya yacho. maZimbabweans asiyana nevanhu zvimacountry zvaya zvingoriwo neuyanga zvazvo. KuZimbabwe hakuitwe zvemanyowa izvo, hakuitwe zvemanyowa kuZimbabwe. Kana uri muZimbabwe ndoziva kuti uri munhu ari kwaye, munhu akarerwa chaizvo. Asvika uma 62 years Simba chikadzi 62 years hapana ana mukadzi, ngotsvagana netuma mudhara asi right. Ndipino iyo question enini ndasingatombozive manje kuti 11:30-10 chii. Ndongoziva phone inonzi 3310, saka phone number iyo ndaisaiziva. Ndakatoiona kumacomments nezuro ichinzi ningazvifonera ne11:30-10. Ndakati but semageto youth no tawiziwa semageto youth
takuiziya itswibiri mwari wototaira abikira murume chichi saka chava tangwadresa nyaya dzacho dzese papapa. Somebody want me to talk in English about Simbarashe cards. How do I say Simbarashe cards in English? Talk to me, somebody. How do I say that in English? Simba the lady. Oh yeah, no Buddha. Buddha. Because in the mzee wacho. Ananzitwaba panyowas. Simba kanoriona wakashinga Simba. Wakashinga kubatiswa pasi wakashinga. Unosemesa Simba the lady dude. Unosemesa and unonyadzisa Simba the Jezebel. Zvakaoma. Uyu Simba chikadzi uyu weziso rekuzimbabwe zimayo unomakisa and unonyadzisa and unosemesa makore anaya mazimbabweans kutsvaga naumwe rume zera rako yo dete kuti twapfana tuma 2000 tinoti twakakura sino rero. Ana baba edu isu atirowa isusu takakura tine hunhu. Wakabva nekupi Simba chikadzi yo? Ndakuya nemafake andingamba kuti journalist, majournalist wakaenda online wakanorwa journalism yekunyeba ndazvita journalist mabuda wangu kupfeka shirt 1 mfudzi regrey kana ngotsvaka maskipa pa UK share office 7 years uchita journalism. Mamboziva kuti Simba akatanga church is registered online. Ndakandine number yacho mumu registered online. Akatanga church kuUK akafoira akatsvaka mabasa zvakaramba akanotanga kuda kungononyongonya vanhu. Fake news. I think amen. Ndotanga neipi? Ndotanga nenyama ya Madam Bosere, ndoya kunyanya ya maititere, ndopa ndazoti yachikadzi ndozopedzera ya mukomongwe. Kana ndotanga neipi? Help me guys. Ndotanga neipi boys? Problem ya Simba chikadzi kwete mukomongo ndekuti akatanga chechi ndobva abondera ndobva atanga kufungidzira. Saka vari kuzvigona mafeki because zvaramba chechi aitsvangiswa uye kuchechi unotsvaka mari. Atraya zvese kusvika kunochinja zita kura monzi chikadzi baba hanzi chikanza no chitupa chake tinochiziva. Simba chikadzi. Simba chikadzi, I believe Simba chikadzi akazvarwa 1960 musi wa 28 September. I'm not sure, but around that I know what he is about 62 years now. He's turning 63. Alright, I think injonda ikazongosangana nesuka tozongodaro. Saka panapa ndine ma-questions akawanda panapa. Handisuza ndotanga neipi. Simba chikadzi ngatimise kopedzisira. Pamusoro pa Simba chikadzi ndosara nyaya ya brother yangu kumusoro kwacho. Let me start by clearing the air. Because vanhu akawana unogara chingoti Madam Boss. I met Madam Boss twice kubva nchizvarwa. First time yandakasangana na Madam Boss
vakauya kuchurch twaba munyama kwekwe pandakauya kuZimbabwe. Then a crew of people including Madam Boss, they came vauya. Then Madam Boss ndandavapromisa motikari. Then we arranged for the car. Simple like that. Pandatoenda ku South Africa. Then I know maititi ndobva wazotangawo nyaya dzekunzi Passion namaititi vanodanana chichichichi, because she was not happy kuti ndakaita close kuna Madam Boss, not you. I'm saying this from my heart. Ndisingawedzere ndisingadi. Vavatanga marumazi wayo ndo vatanga pamuswa pavanhu, in which I don't care because I know the truth. My wife don't care, she knows the truth. Everybody don't care because people know the truth. Ivo mukavabvunza pamberi paMwari, she will testify. Vakataura nemuromo kwandiri pafoni vakati inindi ndakatanga kuya kuairport, amunonditengera mota, but makatengera Madam Boss vakazongoya kuchechi, havana kuitira life. But palife yavo vanhu vesango vari life vanoziva ndakapa Madam Boss mari US cash, ndakavapa cash maititi vaya. Saka handina chikwereti namaititi up to today. Ndobva Madam Boss ndazoona kuSouth Africa interview yandakaita naMofu yaye. That's the second time yandakaona Madam Boss, and ndinakuzombobvira ndakaona futi. Vakauya naMadam Boss, vakauya naMofu. No, I think ndakazoona page third time, sorry. Ndakazoona third time kunonzi kuGarwe, kuZimbabwe. Kune kunonzi kuGarwe restaurant. Ndopa takazonoonana ipapo for the last time. Pataenda ku radio station. Pane radio station iri kuNewlands. Ndakaona ichi, it's not Star FM, it's not. Ndakaona ichi ndoyatakazonopedzera kutoti ndaona Madam Boss. But we do talk pa WhatsApp. We do talk kwete na Madam Boss yet. I talk na Mofu, I talk to Madam Boss, I talk to different people, a lot of Zimbabweans that are successful, that are not successful, different people that have access to me. Inina ndisimuni anoti ndiri apa paskantaure naningi. You see, I'm not the one I no reply on pama Instagram, pa ZFM, thank you. I'm not the one I no reply on my Facebook, my Instagram, but when I get a chance, do not wait on my phone call pa Instagram iyo chat, and I go through my messages and chonot vanhu vari kugona here kupindurwa zvakanaka, vanhu vari kubatwa mushere, pane vanhu vandotopindura. But most of the time, if they are Zimbabweans, Boss Lashan comes, replies you, sometimes he gives you his personal numbers and stuff like that. Then I do communicate with people. It's just simple like that. Saka nya Madam Boss yapera, inina Madam Boss. Takasangana pa church, tikaonana in those 3 events. We do talk per phone. We do talk per WhatsApp. It's family. More for Madam Boss, comic pastor, booties, a lot of people were in that circle. Na maititi yes takatombotaura mazuva acho iwo kunzi taata kuita imwe live yatakaita pa Instagram. We spoke I think for 2 days. Then pakazongotanga nyaya idzodzidzi dzekunzi but Madam Boss pachokwadi ndakabva ndangochinjawo. Nedzimwe nyaya dzanga kutaridza kwatsotaura dzavaiti dzamukuru iwo makavabvunza pamberi paMwari vasingaite zvemadhisi kana nyaya dzedu idzi vanokudzai pamberi paMwari. Ndo pandakangopedza kutaura nayo vanongochinja namba vakutaura nyaya dzamukuru vazovapa tiete live vaita chakati ivo vanozviziva, right? And do you talk to Mofu? I think I spoke to him an hour ago. Tatombotaura tichitodiscussa nenyaya yaSimba my brother iyoyi. They were all together na Madam Boss, right? Then iya Madam Boss yapera, right? Yapfura. Yamaititi. Amaititi, I personally, before God, I personally don't have any my problems now. I understand nenguva dzandinomboya ndichitamba, nenguva dzandinomboya ndichiti ngenyeo inonzi mweo zvikiti zveve. Ndichingoitawo zvinhu zvangu majokes zvangu zvepaindaneti kuti ndingonakidzawo vanhu nchita sei. Vanoona kuyoonyebera vanhu kuti vane manudzu angu.
musavatori serious. Vari kuita zvinhu zvepainternet, vaonewo malive viewers, vaonewo macomments, vaonewo chii. Ndo panotowanikwa relevance yacho. Pati kunyanya ipapapa handi kunyeberai. Saka vakauya kunyeberai kuti hanzi ndine manudza passion Java. It's impossible because inini navo hatitauri zvokudaro. Hatinambobvira takatombotaura zvekusvika level rekuti inini ndotosangobvisa hembe ncho vatisendera mapicture. It's impossible. No matter kuti vakadid must say. Inini number one, ndakamboita maerrors pandakanga ndakutombota nyaya dzavo majokes iwaya. Pane mazuva ndakazotanga kutongowo serious, ndakazopfurikidzawo. And ipapapo chachanyondirwadza ndakatombobatkana. Chachanyondirwadza nchoti ndakavataura navo pafone, ndikavakumbira regero pafone. Mudiwa was there, vanoplaya that audio yese, but vakakuplayera since vairecorda you hear it. Ndakakumbira regero not once, not twice, not 3 times. Ndakakumbira regero, ndakakumbira ndapedza ndakati it's not fair kuti ndikumbire munhu regero pafone, iyo nyaya iri public. Then ndakaenda public through demand yamudiwa, ndikanoapologiza. Inini handisati ndakamboita zvakadaro ubva njezvaro zvototi ndinotoita tunyanya nemunhu andatoya ndoti sorry ini ndichitoti ndadaro. But nekuti ndo respect wakadzi, kwete ana Simba chikadza, taura mukadzi chaichai, ana mai Titi and any other women, ndakatoenda live. Ndobva ndatoita sei, ndobva ndanokumbira regerero. Ndakumbira regerero, ndobva vaita sei, ndobva varamba kukumbira regerero. Ndobva varamba vachiroera gonzo pasi, ndobva gonzo razoreactawo. Saka mukureacta pane pandakapfurikidzawo. I know pane pandakatopfurikidzawo, but handichada izvo zvekuramba ndichitaura kuti maititi ndandi address nyaya dzese nhasi. Ndasvika pana mukoma wangu Simba twatangopedza nyaya dzese nedzachikadzi twatangodzipedzawo, because handidi kuramba ndichingodzoka patunyanyaya ndichidzoka patunyanyaya and stuff like that. So amaititi handina beef now. Ndine mazuva ndakambobatikana vachita tumaskiti twavo, vanhu vaindiudza, handitombono but vanhu vaindiudza nyaya yemadhisi avaitawo chichi. Ndine mazuva ndakatobatikano ndikatoreactawo, ndikatoti maskiti angu ndakaita sei and stuff like that. But handina problem namaititi, and I say this from my heart. Ngaramba achiprosper, ngaramba achibudirira. Ndakatonzwa kuti vakatorwa madhira vakatotenga chibenzi manje chinowani chichi. I wish a more best life. Handina pandichazoita chigumbo choti ngavasabudirire, ngavasadrive, ngavasaita zvakati. Never. Munhu ari successful muarea yavo, munhu anokiyakiya sesingle woman, munhu anomira zvelevel ravo, and Zimbabweans should honor and respect him level iroro ravo. Vanoona asina level senge rangu iri, but ravo iroro rakatoipo zvekusati kwavo, and vandobelieve so vanhuwo zvelevel ravo zvichitobudawo. And ivo I know kuti vanoenda kuchechi, and I know kuti vandonamata. I know ndakatokomenta on performance yamaititi vachiimba it was best. Boslashano akati jealous down, pavakadzi vese vakamboimba lockdown, maititi vafushira munhu wese. And zvinhu zvakatonaka kuti mulevel ravo vari kuita zvavari kuita and stuff like that, right? So tapedza yamaititi. Mufesi anonzi Simba chikadzi ndaisamuziya. Then years ago, because inini ndo follow one Prophet Makandiwa. In fact, history yacho yakamira so. Apostle Java and Prophet Angel vane connection yavo vari two. I was in Cape Town, South Africa, 2009. Apostle Java hosted Prophet Angel Zimbabwe for the first time. Then Prophet Angel did marvelous prophecies. Saka vanhu vakandifonera vakati kune munhu ari kuprofita, ndo level raunofarira, munhu ane style akadai. So I came from South Africa pandauya kuZimbabwe. When I arrived in Zimbabwe, Prophet Angel had gone back to UK. Saka pavakazodzoka kuZimbabwe, I was there, and we met for the first time
kuchurch inonzi Faith World Ministries. Then after Faith World, we went kuchurch kwa-Apostle Java. He was preaching there na Prophet Makandiwa. So when he came, wachibva kwa-Prophet Makandiwa, no, before he went kwa-Prophet Makandiwa, he came and we started having a big connection. Chipa Papa, we all went kwa-Prophet Makandiwa. He was preaching a message in the Mududzire, Simbare Mududzire, the power of an interpreter. It was a powerful message. You know, he's a big revelator. He's munanoziya tuntu kwake pashoko vano aina. So we went there, then Prophet Angel was given a few minutes to prophesy, and he prophesied. A powerful prophecy. Those who are vanoziya. Prophet Angel said, can I prophesy? Can I prophesy? I see T, I see M. What's your name? Thomas Mikus Chakachaka, for example. It was really powerful. The movement of Prophet Angel from Makandiwa became so strong in Zimbabwe. Apana singazi that movement. So, what then happened in the Ekuti, anonzi Simba Chikadzu, akabatanga criticize that great move. Ndopandakatomziya, undaisatombomuziya. I didn't know kuti who is this Simba Chikadzi. Mvabuda achidhisa maprophets, you all know maitiro ake. Ndakamubvunza painterview ndakati ndudzo one Zimbabwe wakamboitwa news uchipembedza kuti kune one prophet kuZimbabwe, kana kuti kune one pastor munhu waMwari chaichai, kana kune one bishop. Ndakamuti we have great people sana to Bishop Tudor Bismarck vakaraise flag yeZimbabwe worldwide, right? Timboti po news dzavakavaitira. Notaura chataura kuti nyaya chiwenga. Thank you. Tinana Tom Disha wakamisa mas big church vakambodoneta million kuZimbabwe. Wakamboitwa news here dzakanaka. Hapana. So I knew him through dissing vanhu vaMwari. Then Simba Chikadzi tried to reach my mom, varamba kumpa interview. Varamba interview, so ndakatonzwo akudiscuss kwa family group. Ndandakusatobomuziva, ndatomukangano, this is like years ago. Ndobva ndatotarochi namudiwa pafone, itotora namudiwa pafone, then he gave me number yake, ndo anamufonera. Then we started spoke. Ndakatona kuti zvanenge munhu anototaura, ndaimuudza munhu angone musoro wakadhanganyika. Ari kutotaurawo mufeso, we are communicating. Then I requested an interview pazim a normal interview. The interview was supposed to be normal. He knows that. Iri normal kudaro, akataura nyaya yemukadzi yamai Macheya, pane mai Macheya yange yanetsa mazuva acho. He spoke about nyaya yamai Macheya. When he spoke about nyaya yamai Macheya, what happened? Who is Simba Chikadzi? Simba Chikadzi ndiye wezim ayo anosvita nesiso reZimbabwe. So I said no, nyaya yamai yanetsa. I requested kutaura nawe nini kuZimbo live ndiri painterview. Wadi kuwafonera since unechi connection navo, because they've been connected for a long time. Wadi kuwafonera ndobva avafonera, which was very good. I say this from my heart. It was good to clear the air. Then mukadzi ndobva ataura nyaya dzake, ndobva atadza kubalansisa zvaangambotaura pa mashure nezvakutaura zvikuendera. Vanamubvunza kwandogara kumba kwacho kwaiti aiuya kuBeverly, anzi kuBelvedere, anzi ndakambogara kuBelvedere, handina history yeBelvedere. Auti ana maoffice kuna Third na Robert Mugabe. Third na Robert Mugabe were the church, but maoffice edu anga paBatanai Gardens, which is impossible. Hatina office yatakamboita. So I told him that this is a lie. I have nothing to do with it. Inna handisikuda kubatsira mai ava, because it's my principle. And defender kauya kuzoti anyone ari kuita magame akadai so nokubudisa mari nobhadhara. It's better notonopawo vanhu mari pane ichi amaya. After I cleared that, he kept on coming, akudemanda ma bank statements, akudemanda chichi. So akatotanga zvekukriticize. Then he lied. Akati he is also a millionaire. Ndisataure nyaya yekuti ndompa mari kumugera musoro, chicheya changa akagarira, office yake ndo bedroom yake, chichi. Ndobva ndamuti Simba, I have a Lamborghini iri panze. Ukandibuditsirawo bank statement rinoratidza kuti million for the past 12 years. Mari yakamboreisawo mupenyu so ukaibatanidza ikanosvika papo, I'll give you the Lamborghini. Then he started arguing. Then I kept on giving him my points. Atanga kutaura manje zita kuti yo panganai munun'una, panganai munun'una.
Then I said my points. Kusvika zeta se kusvika zondikata. Simba pakandikata papa. Oh no. Simba pakandikata papa. Hello. So Simba pakandikata papa. I did my own video. Digital about Simba because many people don't know that guy. Vanhu vanozongoziva kumuona aku UK. They don't know history yakatiza nayo kuZimbabwe. He left Zimbabwe running. Akatiza kuZimbabwe. Because kuZimbabwe ako accommodate ana CC. Aba achinja zita rake rekunzi Simba Chikadzi. Aba kunzi Simba Chikanza or Chikadza or something. Chikadza. Aba achinja zita rake rekunzi Chikadzi because akaramba zvakadzi. Then he started running his life. Akambotanga church ku UK uko ikanofoira. Akanotanga chichi akambotsvaka basa. Akakiya ari mumdima munhu akura achembera atraya everything. Then atraya all those afoira ndobva aya kuzononyongonya vanhu. So inini personally andiunyebera ndakati andina issues naSimba. Ndinawo because he is a liar. That guy lies to gain news. Anonyeba kuti aunze news. Ane vanhu hobo vakangengena kungonza awane news. Today pandati ndakuya live, he was lying to the people that this house is not my house. These cars anditorina kana mota anzi ndine ameno yanga achitaura kuti ndinayo anzi ya 2012 yakatengwa nehanzvadzi yemukadzi wangu and stuff like that. In which chandisina kufarira because people know he lies and reply anga achitotaura ari kunyeba. Apedzawo kurohwa kuma comments. Someone called the interviewer lady pa Facebook ipapo pa live ipapo. Akati please bvisai Simba Chikadzi toda kunzwa brother ya Prophet Passion, which was very correct. That interview yanga iri brother yangu, which I'm going to talk about in few minutes. Iye ndobva take advantage bundu rekuti exposed usisi hwake, nyaya yake yekumanyowa. Tapedza kuexpose nyaya yake yekumanyowa zvakamubata because he never wanted people to know kuti munhu wekumanyowa. Aisada kuti vanhu vazive kuti ndewe Bekazini. So that became a big problem. So ane daka neni. Ini ndinaro rekuti anonyeba. Ngamire manyebo ake kana dauta journalism. Ngaite nongotwa nevanhu vese, everyone. Vanobalancisa news. Reporter auye kuzo-opposa munhu, kuzo-fighta munhu, kuzo-shouta nemunhu ari kuinterview. Anongoya kuzobvunza kuti what, who, when, how. That's good person anouya nenews achi-interview. Kwete munhu anenge achipopota achiti unonyeba, you are fake, you are kachakachakati and stuff like that. So anonzi Simba uyoya. Andiunyeberai. Anonzi Simba uyoya. Nditoro nema issues naye. Kusvika agona kubuditsa news dzechokwadi. Do you know kuti akauya uyo Simba uya akati Passion maziso anenge tsikubudu, minwe anenge history, mazino anenge chara anditi it's okay, nekuti ndo zvaari kuona kuti maziso angu akadai, minwe yangu yakadai, mazino angu akadai, so chichi ndo zvaari kuona, it's okay. But akada unonyeba kuti Passion haana mazino, ndo pandinoita problem naye. Akada kuuya achiti no hauna mazino, ndo pane problem ipapo. Tapedza nyaya yachikanza. Tawenda pana Chiwenga then ndo pana my brother. Chiwenga inini ndofungidzira kuti munhu ari right paurongo wake. Munhu atori right paurongo wake. And pane kuti munhu ari right paurongo wake ka andikwanise kumujaja because andimuzive. And it's always my principle, I can't judge someone I don't know. Ndakatasa madhisa akandiitiraya akati uyu mfana panga uyu, which idhisi rifera siyana na uyu anonzi Chikanza uri unyeba. Ndiri mfana kwari chibaba akura adya maChristmas akawanda. Saka about mfana he is correct, right? If I'm not mistaken, was anzema koraki, but face yake rakuzota kura gotse rake rera.
Tabva ipapa. Panga is my name. Nonze Panganai. I changed zita rekuti Panganai. Nenyaya yemazita. Ndine a lot of people in my circle. Russian people. Spanish people. Asian people. Different types of people. Mo church, mo business, mo ma industry manduno connectana na monevana. It's not easy. Just imagine a Chinese person chiti Panganai. It's not easy. So I made my name easy to people. Tisingataura about the spiritual side of me or what kind of matangira ndakarita namdiwa and stuff like that. It's been years. I turned my name. It's been over 10 years in the Chinjazita. It's been over 10 years. Right? Saka ipa papa paganditi panga chwenga. He was correct. Right? He was very, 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 very correct. Then he came with another diss. Akati ana O level, which he lied sasimba chikadzi papa. Ndakatoenda ndakanonyora chikoro. Vanhu aindiziva from second to vanotondisiya. Andina kutora ma results. So I can't confirm kuti akanyebera kuti ndakafoira kana kuti ndakapasa. Ndatotora ma results. Ndakatongoti ndaona line rezvi kuti ndisumuke nini. Zvekudana manchiti saka nechikoro ndiende kana form 5 kana kuti ndidzokodze form 4 ndingatopedza nguwa yangu. Because kugona chikoro kakusikogona upenyu. Ndaona nzira inonigonesa upenyu. Let me run this race. So anonzi Chiwenga uyoya aritori right paurongo hwake. Chandisinofarira pana Chiwenga ndeyekuti after ipapa ndasapandomurespond. Ndakazoona ari kunobata baba kuti moyo wangu wakatsemuka. I won't lie to you guys. Moyo wangu wakatsemuka nini. Kuti who is this guy who calls himself an apostle and he does not fear to mention the great name isusu ku church. Ebe ndakasanze nevanhu uri mutsvene handisi mutsvene zveshuwa. Even when ayo atikude nezvechurch tokuda uri comedian, it's an individual ari kudaro, but inini personally ndozandoenda kuchurch. Azvife zvakandifadza munhu akabuda achiti Prophet Makandiwa, Prophet Angel, Prophet Magaya, Baba Guti, makoronyera ya mawinda akajekera bhazi rekudenga chakati. It's not good. Ndosaka ndakabva ndazoti reka ndirespond, and I overreacted. And this is true. I overreacted. Pandakazonotaura nyaya yemukadzi wake, I was emotional, which was not good. It was bad. Therefore, I tried to contact him. If you ask the PA, like I had to text her before I change my number. I always change my number. So I'm going to change this one because Simbarashe ipa like a wonder if a lot of people when they reach us and stuff like that, I'll change it. You know, kuno kwa America, you don't have to go and buy SIM card. They remember monongo phone or the change, and they change. You switch off your number. You switch off your phone. When you switch it on, boom, here you go. So I'm going to change my number. So I changed my number, but ndakato try to apologize kuna on the issue yekuzoti mukadzi wake. But nevertheless, akaramba achingwendo achendo inini ndine platform yangu. Pandangoti ndaifungoti uri mface ndakazonotaona gods musoro unenge damba ndaseka obva ndaita sei. Inini, I'm just myself. I want to be clear with everyone. I am myself. Zvandiri pandakagara panapa ndo zvandiri kuchurch, enda munobvunza vanhu kuchurch kwangu, kuZimbabwe, kuAmerica kuno, kuJamaica, kuBahamas, kuIndia, anywhere in the world. I am myself. Handidi kuuya nechimwe chipretending ndichiita chiface chema-man of God, ndoda kuita ka life ke-woman of God. Inini life yangu zvairi ndizvozvo. I don't change. I remain me at all times. Zvanongori izvozvo ndozvanongoramba ndingori. So nangomuti musoro unenge damba because ndozvandoona pamusoro wake. Hauna godzi ndozvadenchiuno izvozvo. Asina godzi anozikana ari chakati chichi. Ndichitongosekeso wanhu chinakidza wanhu ndozvandinge ndiri izvozvo and stuff like that. But I'll say this again. Hazvina kuipa kuti aparidze message dzake dzaanoparidza achishora naMwari nechakati. Chakangondipira paanotanga kuzomenshena
mazita evamwe vanhu vaMwari vanoremekedzwa apandiitire mushe. Kana akazoona this video ndoda kuti asiye zvekuannounce mazita evanhu vaMwari kana kuti inini am coming for him. Nevertheless ndine chinhu one chandinongobiga kwaari. Haatenderere kuda kuti hanzi pane munhu waMwari anopfeka mafefeso wandoda kutaura nezvake nhasi. Anongoti panga izvozvo keep it up. Kana une daka nemunhu usatenderere muupenyu. Chingoti dyo. Ipapo pari one ndopeka panonoti Baranzwi ane dama Baranzwi anoona akachiita chibururu but ane dama even akaganza akaita sense stuff like that. That's the issue nachiwenga. Before I talk about my brother for the last time now, pane nyaya netsa yema bloggers or ma YouTubers, amenoti vamwe vacho vanonzi, but pane vanhu vanoposta passion pa Facebook nepama Twitter pavo nepama YouTube pavo and stuff like that. This is what came from my office. Vanhu are taking my videos voenda vonoma monetizer kuma accounts kwavo. Vamonetize account kwavo isusu kunoku ku account yangu ndova ndanzi copyright apa ndini passion wacho ndova ndarwa copyright. Inini muridzi wemavideo hanjakwanisa kutoisa mavideo pa page pangu ndakonzi copyright because kune vanhu vaisa uko. That was the first point that was raised from my office. The second yacho ndeyekuti vakatomboraise ndikatoti no siyai vanhu, it's also good for me, I'm trending, I'm being spread, my name is spreading and stuff. But pakazoita problem yoti vasiwa vachishandisa zita rekuti Passion Java pama YouTube avo and stuff like that. Avachanyora zvine musoro. Kwana na Passion Java sex tape, Prophet Passion caught in sex scandal, Prophet Passion exposed, Prophet Passion fighting Jinimbi, Prophet Passion fighting my Titi, Prophet Passion caught red-handed my madam boss, Prophet Passion Jagat. So when people who want to see my comedy stuff angu kana kuti ma preaching stuff angu vakaenda pa YouTube vakunotadza kuona maridzo dzangu vachinoona ma bloggers or ma YouTubers achiti ngau na Passion Java, ngeu na Passion Java. Ndosaka takabata nyora ne office kuti tingotanga nekuti tskubudu zvaisaita. I don't know if you understand. Zvaisa make sense kuti tingotanga nekuona norwan copyright strike. Mumwe munhu anodya ne YouTube yake iyoyo. Kuti ndino strike YouTube yemunhu yaari kudya nayo ndenda umesera mhuri yake. So I just here to post pa Instagram pangu and to post on my Facebook, on my Twitter. Kuti please vese vanema YouTube accounts ari kuuploada zvinhu zvangu bvisai vakaisa mazita endai munoita endai munobvisa because takuwa na copyright isusu tisi takunzi ma copycats but mavideo ndangu. One. Number 2, vanhu vachakwanisa kuaccessa mavideo angu vachiona earning rikini. So the easiest thing ndandaida ngoti ndiclarify nechengoti andina problem nema YouTubers nema bloggers nema ningi vanhu vanoposta, andina ma problem comes kana munhu akuuya achibuditsa number 1 nema, number 2 munhu akauya achinyeba kuti Passion Java abatwa ari pakati pe6, Passion Java abatwa nemukadzi wemunhu, Passion Java arohwa namhofu toseka nezvazvo, but even taseka video inoramba iripo pa YouTube. So it was easy to clarify that. Anyone anoda kuposta anything about me, Boss Lashan is there. Contact Boss Lashan. Let him give you the go ahead yekuposta anything about me kana chiri acceptable. Kwete zvekuita zvima sex scandal, zvekubatwa red-handed, zvekunzi arohwa namhofu, zvekunzi nzwinzwi. Ma topic wao, they bring shame to my name and they are not good. That's why
copyright it's easy. Vanoita zvema-YouTube vanozviziva. Kungofaila account yake yarwa strike 1, akarova rimwe video chitu strike 2, akarova chi3 strike 3. After ma strike 3 what happens? Zvatopera. Account yake inobva yabviswa. Handizofari kana account yemunhu yakabviswa. So simple, ingoenda unobvisa mavideo akanyora zvisina musoro. Ane musoro we can never do that. Right. Then tine nyaya yaSimba Java. Who is my brother? Our family is big. We grew up as 9. But my father and my mother, both of them, vakazvara vana 6. Then my father had his brother who passed away, and his wife also passed away. Bamukuru vedu vakafa ndobva mukadzi wavo afa. So we were kids very, very young. So he took the 3 siblings. Saka kwatiri havatombosi ma-cousins. Ndiana mukomana nasisi. We are one. Takakura tese. And taitorara kana kuti pambeda tiri 3. Tiri 3 brothers pambeda. Kana kwakatoya vaenzi taigona tochinjika tocrossa sotorara kana tiri 4. Saka tine chi-oneness chekutongoti tiri vanhu 1, hapana division. We are one person. So we break my family like this. The first eldest brother, anonzi Pastor Isaac Java. He's a pastor. Ndiye ne video atanga kuresponda kune nyaya yaSimba Java yaya ku Facebook kwake, because he was not happy about Simba side. Atauti Simba wrong and now Simba wrong. That my eldest brother was not happy, so he went on his page, Facebook page, announced Pastor Isaac Java, and posted his response to that video. The second born in our family is called Mavis Java. I'm known as a donator to my city council and helping a lot of people in Zimbabwe. Anon's Mavis Java. Right. And then the third born is the one that is all known in Zimbabwe, Anon's Apostle B Java. I think you saw the video of his response about Simba that I posted on my Instagram and also by Facebook. Right. Apostle Java is a well-established man. He is our father, spiritual father. Mufamily medu. Ndiye akatitendeusa tese. Ndo akatunza kuna Mwari tese. Tikaenda kwa Assemblies of God kwatakarirwa and stuff. That's Apostle Java. Then number 4. Ndiye mnyoona mazoona pa Facebook. I think most of you didn't know about him. Ndiye number 4. Anonzi Simba Java. Is the 4th one. Then after Simba, there is me. I'm the 5th born. I'm the youngest boy. Right? Then after Inini, there is my younger sister, Anon's Mercy Java. Right. Then takakura tiri 9, including 3. The eldest wacho Anon's Atwell. The second eldest Anon's Prophet Nicholas. He heads a church kuchitungiza. Branch for Apostle B Java. Tabernacle Grace Tungza branch. Prophet Nicholas Java handles it. Then the last born Imomo Anon's Emily Java. Right. So tiri 9. Tese takasangana kudaro. So nyaya Simba is very easy. I know kuti ndinotaurisa mumuri, so ndozikanwa kudarika everyone, because ndinoti ngenge ndotaurisa. Ndikangotenga bhachi munochiona, munazviziva imimi. Noti maone bhachi rangu rine mbere ndakatenga mapodzi kuti ona mapoda unomavhura so unongomavhara ngoti kwiribi ukamavhura so anobuda ka light apa ukamavhara anobva connect apo potanga utotaura mdewe chichichi sika ine ndotaurisa. I'm loud, I'm the loudest. Saka I appear to be the richest. But nyewo mwene zikano ni munana. Anaposo jaya vakaita mari kudara. Tichiro apana isusu tichito takatomerwawo. Right, vakaita mari kudara. Ana Mavis Java vakaita mari kare kudara. Pastor Isaac Java, he has his own house, he's building, he has his own family, he minds his own business, he has his own ministry,
Mavis Java, your own businesses, Apostle Java, his businesses and his churches around Zimbabwe, other places, and Simba manje. What happens pana Simba nekuti Simba was the most, I can't say the most, he's one of the intelligent murimedu. Kantora intelligent toranyadze kuchikoro. Enini ndini dofo rekupedzisiri samba medu. Kwete mukufoira upenyu, mukufoira chikoro. Inini kuchikoro ndaivharwa. Vakaenda nenu chikoro hapana pavanotozvisiva. Ndainge ndiri chibuda ndiri number 29 mclass. Kana maripota auya ndiribuda ndiri number 27, number 29. Mukaenda kuseke 6 primary school. Munotonoona maripots wayo. Ndaivharwa kutomerwa. Chanangoziya nyangotoka nditi $5 dzakapiwa vanhu 10 imari. Ndakurwera in 2 seconds ndazoti $50 mukuru. But ukanditi 2 times 10 times 5 ndaivharwa. Saka zvekuchikoro, I will never lie to you guys. Kuchikoro ndaya zvakaoma, zvakatooma kutodaro kutooma. But Simba nanhasi chikoro anoridza. Apostle Java ndo akatanga kuenda kuboarding. Vakaenda kuboarding school. Simba akaendeswa kuboarding school namoms vambozi mudare wedu akafa vana vadiki. Saka moms ndo wanga vari kansela mazuva acho wayaya. Vanga nemari dzavo famu, moms vane famu ravo, kuwanga vangogara nemafamu netuntu wavo, saka ndo vaendesa vana chikoro. Ini ndaitoda kuenda kuboarding school. But ndakatadza kuendeswa kuboarding because ndatovharwa. Chikoro zvaramba ndiri grade 7. Handichaziva ndakabuda nechii. Kana paseke 1 ndakatadza kuqualify. Papa ndakatozoenda seke 2 kwanzi chikoro kwemadofu. So when I went to kuseke 2 kwekuya, nandiri dofu. But Simba akaenda kuboarding kwanzi kwa Mteros. Akanorova chikoro, akadzoswa. Simba akaendeswa kuuniversity. Simba akadzoka akaenda kuuniversity akarova chikoro. Ane madegree pamunomuona Simba Java. I love him, is my brother. Well established munyaya dzechikoro. Then others vamwe vesa vakarova chikoro vesa vesatiri paseke 2 hai uyai mose. Vamwe vesa vakarova chikoro ndiri 1 ndendege ndisina kurova chikoro chokudaro. Right, yapera nyaya Simba yagona since ane mapepa ka. Apostle Java is connected nanonza vanhu vakawanda ndikumeshana mazita, so he connected him kuna na Econet. Akatowana basa right, akatosenza, akatomeka cash dzake. Akabva akaenda ku South Africa. Apostle Java vakamuconnecta na vanhu vakura ngwasatora mazita. Akatosenza ku Zimbabwe. I think he had machitaura kuti anga ane amaroko and stuff. Aitodriva mota dzake achitogara bo South Africa and stuff. He came back to Zimbabwe and stuff. So ane ma-errors ake, which I can't say because ndiri mfana wake, ndiri mdiki. That's why mona kuti Apostle Java na Pastor Isaac ndo vairespond ma videos. Tiri 9 but vanhu 2 ndo varespond. Because when our father died, Pastor Isaac stood in the shoes of our father. Mungoziva zvedu zveku Zimbabwe kuti first born ndato baba, even pamuchato kandi anopinda achitonzi baba. Saka he responded representing the family. Apostle Java is our spiritual father. He also stood and spoke. Ini ndiri mpana, ndiri mtete. Andikwanisa kuti Simba zvakati. Andimukwanisa mukorekta kuti wangosanga vanoenda pa Facebook kana nyebera vanhu kana kunotsvaka mari nemwe nzira. And I can't, because ndiritoriwo kampana kuna Simba. Nditoriwo munin'ina wake. Akatondiona ngatoti mfana wangu. My bad. But I want to address something zvanga zvibatwa na Simba Java. Number 1, Simba said Passion Java Records neChew Sport Records ndiye ari in between, ndiye anongo achinegotiate between, ndiye anosaina na Uncle Patan anandunge ananana. That's not true. DJ Fanta na Simba ndizo vakasangana sei. I don't even know vakasangana sei. Then he took a picture with him. Vaisa pa page pake. Passion Java Records ndini, hakuna chikambani chinonzi Passion Java Records, hakuna studio inonzi Passion Java Records. Atozvizivo Simba, akutorina studio.
inonzi Passion Java Records. Ndikaita basa na JMP anoisa tag rakanzi Passion Java Records. Ndakaita na T-Man anoita inonzi Passion Java Records. Ndakaita na Levels anoita inonzi Passion Java Records. Ndakaita anyone wandinenge ndaita naye vanongoisa tag pa song yandinenge ndasponsor. Ndakasponsor Redeem vanongoisa tag rakanzi Passion Java Records, Levels Production, Passion Java Records, Mount Zion, right? So the most important thing ndeyekuti akuna studio inonzi Passion Java Records, which makes sure kuti azvife zvakaita kuti mukoma wangu azosenza Passion Java Records achinegotiata neChew Sport Records. Ini nafanita tinokama usiri uyawa wekuti tinosama middleman pakati. Nafanita tinotombotaura zvekutobuda mubusiness remusic tichitotaurawo zvinhu zvitotaurawo na Levels tinototaura zvekudaro pane patisingatonzwisisane unangatoti amukuru apa handisi kunzwisisa neni ndotomuti ukundivhara pakati handisi kunzwisisa tichitoseka mulevel redu imomo atina patichati pane munhu pakati. Boss Lashana andodhila netimu ya pau family atomboti pakati pangu nafanita ndipana Boss Lashana. No, it's simple. Number 2, he mentioned kuti Passion Java akandunza ku South Africa. No, ankwanisa kuti akazvikaitika. But as you heard na Apostle Java, we raised over $10,000. That's not even 3 months. At this 3 months, $10,000 kuma rands, it's around 180,000 rands. But South Africa anonzwisisa mari yoyo ku South Africa yakawanda sei. So instead of going kukata kwaita ari kuenda, when we gave him that money, he went ku South Africa. Akanoishandiso nezvaidawo nokuti yake kana wapiwa ndezvako. So inini ndakangoto anything that has to do nekubatsira Simba, I am destroying his life instead of building his life. He is my brother, I have to love him. Saka kutombatsira kusatombatsira ndokutombatsira kwacho because zvaari kuita abata mari, it's way too much. It's way too much. Nogona kukwadzisa life yemukoma wangu. Anogona kuswera mujeri, anogona kuswera afa kana nemadrugs, anogona kuswera aita anything. I can't. Saka ndikwanise kuuya painternet ndotanga kugocha brother yangu kana kufumura brother yangu kana kuti chakati mukoma dari munin'ina maybe ndaiwana simba rekumutsura even palife. Iye ndiyatori nesimba rekunditsura boss. Ndimukoma wangu, he is my brother, he is my blood. I love him and he knows that, right? Andikwanisa kuti ndakambomita chakati azviite. But what I can tell people, since ari kupema mari, right, welenzi mjura batsika bana, since ari kupema mari anditika, what I can tell people ndeyekuti anenge afunga kubatsira my brother is well welcomed, but anything chakazomuwana nemari yamune mamubatsira nayo iyoyo, you should be responsible. As make a sense kuti our mother is established, the senator amai vangu. Inini personally, I know what I did for my mother. Ndisingabudi pa live ndichiti ndakazoita mangu icho neizvo, but zvakawandisa zvandakaitira mamuzi wangu nanhasi zvandovaitira. Ndivaitire nekuti vakavanza vana mari, vane mari yavo, ndiseneta munoziziya, vane famu ravo, vane zvinhu zvavo, the moms. Ndinovaitira boss, any mwana should appreciate kutakurwa namai vake 9 months mudumbu, nekugomera kwakaita mai, nekuendeswa kuchikoro kwatakaiswa namai, nezvatakaitirwa namai zvatisingatoziye kuti varaise mwana zvakawanda. So I do things for my mom, but azvire kuti havana mari, vatone mari yekutoti even ivo vanotobatsira Simba. 1. Number 2, Apostle Java vane mari dzavo, zvisiri zvaye zvokuti ndauye zokudza kuti Apostle vane mari. Everyone knows, everybody knows kuti Apostle Java is way above good. Vane mari dzavo. Mavis Java ane makambani ake, ane mari dzake. People know kuti vanhu vese kuZimbabwe vanovaziya. She comes out pa TV papa, vanodonata, vanoita chichi. People know.
about my sister. Atojava ane mabusiness ake azikanwe zvekudaro but kwarara anomuziya. And other people, I can't keep saying my names. Ndiri kuti ini ndazoita the youngest. Ndiri kamufana kacho kudaro ka. Azvimeke sense kuti inini ndiri one. Ndizonzi ndatadza kubatsira brother. Kana ndatadza, what about my mom? What about 187,000 within 2 months yapera? But chinzwa mystery ripo to those vada kubatsira my brother. Last week, if I'm not mistaken, 2 weeks ago, but it's within 10 days period, mu group Simba Java ya Arim group refamily and iti mu WhatsApp group ndakasuggesta ndakati Simba kune nyaya dzongoramba dzichibuda dzansekwasotora pa social media, right? Ndikumbura tudzoka Zimbabwe. Akati andiramba kudzoka Zimbabwe. Ndakati perfect, ini handikwanisa kukupa mari pandakupa transport, right? Vatada mari yekuzodya muroad. Ndokubva anonzi Ato Java amusendera mari. Then my mom sent him money, right? Then Apostle Java found a place for him with furniture, everything. Saka ani pekusvikira ani good life achisvika will take off him. I wish I could show you conversations in WhatsApp group, but I'm not here kuti ndoyazoti mukoma wangu zvakati kumba kwedu zvakati. I will never do that, right? Musi wacho wekusumuka kuti auye, he just said ndaona basa nda chakati ku South Africa, ku East London, saka ndokwandave ndabo, don't worry about me. Well, that was his decision. Mari transport yandashandisa yanyura, mari dzasendwa dzamnya, mari dzabhadhara marent yepakusvikira Zimbabwe paakunogara dzanyura, everything, it's okay. No one has a problem with that. Zvese izvozvo zvapera, the next thing that happened is Facebook page yake yakabva yanopostwa. Anzi twaba muri kupa vanhu mari but hausi kupa brother yako mari. Ndobva ndangonoposta pa page pangu kuti amana iboere. Anangokandwa nakati iboere yamana. Right? Ndabvunza kuti iboere. Ndokubva enda video yake mbanurwa live. Simbaenda unorwa live yake paipaya. Hanzotengera live ndakazongoonera video ichitenderera chicheswa pa social pazim sele paipaya. Ndobana spread ochi ku group ku vanhu ndobva vashamsika, ndozvazoita kuti vanhu vazoita ma response avo nhasi pa page ya Pastor Isaac Java paipaya yatwa Apostle Java yandazoposta pa page pangu yayi. Saka chazoita ndinde live ndeyekuti makatasa nyaya yatona about 4 days andambovira ndakaitaura anything about it, because number one, ndiri mutete, ndiri mudiki in our family. So if there has to be said something, vakuru anamkomona nasisi vane something to say, right? Saka ndifenda kadaro. Number 2, andifenda kataura nyaya dzekumba pa Facebook. Hapana nechikwere chekunzwa nyaya dzemumba kwedu. Wandofana kundiexplainira kuti mukoma chakati. Pachazoita kuti ndiuye pa live panapa right now, ndeyekuti Simba angaenda pazim aipapa. Saka asati aenda haana kuziva kuti Simba chikadzi uyo hatoriwo nedaka neni. Saka Simba akunoteka advantage yekuti vanhu vayozonzwa nyaya dzaSimba Java. Then he called ndobva atangaisa nhema dzake dziya Passion Irombe, Passion ana kana Sendi, Passion ana mota, Passion ana imba, motikari yanoshandisa ikamurere, inenge yanzi ikamurere yebrother yemukadzi wake chakati chichi. Ndobva ndatoti ndichaenda live in 10 minutes kuti ndinoita sei, ndinoannounce nyaya yaSimba chikadzi. Then ndakutoya live, ndafana within 10 minutes Simba started another live. So ndanda kuti nditoteerera nditombonzwa mukoma wangu achitaura something, because yesterday I had called him ndatry kuti nditaure my sense, but neuchitaura sekamufana, right? Hanzi Passion anodriver Camry 2011, right? Na Simba chikadzi. But chinzwai zvameka sense kuti Passion anotengera Uncle Pattern BMW, watengera Madam Boss Mercedes Benz ya, watengera Enzo Aisha imwe motikari ya, but iya ni motikari ya 2011. Zvameka sense here kuti Passion anopfeka jacket re $10,000.
but motkar ono driver ya 2000 and it doesn't add up. I think he just need to go to school. But bottom line chazoita kuti ndichiuya ndazoona mukoma vari kunemwe live and stuff, and he is speaking as if something is wrong on my side. Let me tell you people, I'm not perfect, right? I'm not perfect, but I take care of my family and my families. Not everyone unzinza kwedu wandondobatsira vatoripo vanotambura and unyeberei vatoripo vanotambura. But I always tell team yangu inini yandoshanda nayo, you cannot look for a manager if you don't know how to manage yourself. You cannot look for help if you can't help yourself. Kune vanhu vekuti wapedza kumubatsira mangwana anenge achitori worse because kumubatsira kwawaita kwatomudhiridza. So what I can tell the people vari palife panapa ndepekuti ndokumbirwa wangu kuti vanhu vasatraye kuti anything changoitika vakutongochibelieve. Next week kutone imwe chatobuda kuchinzi passion aba mango. Taiziziva kuti anoba mango munhu yeye. Nongokumbirwa kuti panotaurwa any story, there's always 3 sides to it. Panotaurwa any story, don't be quick unojambira unodai so. Dai ndato yangu pane live yangu na boss lashani tichitongo tizokunza vanhu boss. We have paid people, I think pane one asara pa details edu pana nakawina. Then tukutsvaga we track because vanhu ma comment section eziro vakati ko we track vanhu vada kuti track up your mari. Then vamwe vakati we rusero. So those two, boss lashani came maxen vachiti no profit chi ngatigame team vanhu vari kuwada ndakati no problem. So apart from those two, tone one akafanira kutoona saka tafanira kutoita live ka tichitokandira vanhu cash. Tane imwe live ngafanira kutoita pazimbo live na Kero yatisina kutoita nhasi because ndatoona kuti ma comments will be saying batsira brother yenyu da mari yebhasi. Akumana brother yangu yeshaya mari yebhasi, kushaya bhazi kwete ndege, kushaya mari yebhasi. Maybe it's about 10,000 rands. Toshaya 10,000 rands kuti my brother ngaaende kuZimbabwe. It's impossible. Apostle Java woshaya 10,000 rands. My mother woshaya 10,000 rands. All the people in our family woshaya one anongomuti all 10,000 rands. It's impossible. Asitotaura iye pachake one ability yake one level rake wokuti angashaya here any means ekuti awane mari. Ashaya. But chinozongoitika ngekuti sometimes when there is a weak point kune vamwe vanhu vanozofonerawo hama dzedu isusu voda kutsvaga kunopinda, which I can't really speak about it because marumors. But nyaya dzepainternet ndedzepainternet, it's not our 2 days 3 days dzobva dzapera and stuff like that. Saka kumana nanchikumbira kuti inini ndichaita live na post lashani mangwana chingokuta continuation ezvedu zvanga tichiita tine chimwe challenge chinyowani chiri kuuya chikuniswa $1,000 kune the winner. Ndokumbira kuti kana takuzouya nenyaya ka tisarambe tidzosa nyaya dzana Simba Chikadzi kana dzana Maititi kana dzekunzi dzana Chiwenga dzadza. I think I have mentioned everything. Even zema YouTubers I've mentioned and stuff. And again I'll repeat, kana uri YouTuber une video yada upload, raise post lashan for permission. It's very easy. I think ndapedza nyaya. Patine achine any question here. Because I just don't want to come live mangwana, then people are still talking about marumas. I don't want to come live, then people are trying by all means. We are cheating. Who is Constance? Constance. Ari kuzenyedza Constance ari pende muedera pa ansana kamborenzo se. Kwani how far?
I hope hadzisi dzimwe nyaya dzatanga kunzi pashona ane munhu anoda naye anonzi koni chichi. Wanga ndaedera atadza. Consistency na Victor. Maybe and jump on easy. Hello. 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 How are you doing? Hi, Prophet Mugaitire. Tiri right. But it's good we can hear you. Okay, it's fine as long as you can hear me. Kuna anonzi Constance arikunyingwa ni anemia, so anga achichaga go fund. So I think ndonyaya kutaurwa nevanhu. Actually, Go fund is it like who adult fund or what? Adult fund where she's not feeling well. Another kulo magundi ari form 3. Oh, no, that's not a problem. I think the best person to communicate with is Boss Lashan, and then I'll call Boss Lashan and stuff. Kuna anonzi Victor also very true. But same problem. So Victor and Kona sick. Yes. But I'm a bone marrow transplant. That's not an issue. We'll talk to Boss Lashan. This one seems to be serious. Tatambo mira zvekuti vanhu vanenge requested batsira boss. Last time takabatsira maraba because minister vanga vairase request batsira maraba. Then yakatozotanga mabororo ikanetsa and stuff like that. But I'll talk to Boss Lashan tombonzwa. I think if possible, Boss Lashan number is always there. People have it. If possible, and was send the full information on our Boss Lashan, because I will not know exactly how to explain. Maybe you already knows the story, but I'll call Boss Lashan after and we can see what we can do. Victor na Constance very true ndo ane problem ye bone marrow transplant. Vane same problem ye anemia. And they're both in Zimbabwe. Yes, vari kuZimbabwe. Victor from Mutare, then Constance ari ku I think Gweru. All I know is another Kundi. No problem. We'll discuss with Boss Lashan about it and we'll see what Thank you very much. Thank you very much. God bless. You too. Thank you very much. All right, everybody. This live is done. I think I've cleared all the issues. Don't go doubt when we start coming live, Panapa. These are my issues. Chitorone kamuka live kadeti datongorarama. Ndikutonakirwa nefiriji onyuwa neakatongoyo zvangu. Saka imboti kuti ndimboenjoyawo kafiriji chichi timbongotaurawo nyaya dzedu tichiseka tichiwinisa vanhu chichi zvekuti tizoramba tichiti tikangouya live paakunzi brother yenyu. I think we have cleared that. Hello. Aka kahit kangwa aka etona angopata nezuro kana fridge international movement iro saka angopatani nefriji yangu ine speaker ine makamera mukati nekunze inotaura ine saka tozotaura nyaya dzefriji edu mangwana but reka nimboti tsvibidi then I salute everyone. What is it, my boy? That is live. Mwah. Saka team Enzo ane video robuda mse Saturday inonzi vakamanya makarimwa please and tinoita subscribe pa Enzo Aishao angopata an album rese riri
riri payoutube yakanzi uncle pattern official. Pano mangatoisawo pakewo saka zvakangasa viewership yedu and stuff, but ma-youtubers ma-one. Saka please, ende munosubscribe pakanzi uncle pattern official. Munosubscribe paenzo aisha iri kubuda Saturday yaenzo. Uncle vane not something wrong video iri kubuda futi next week. Oita imwe message iri kubuda futi next week. But album rese ripa uncle pattern official. I love you with the love of Jesus. Mwah! To every Zimbabwean, unyanya mageto youth, house kuda, twabam.